Salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa tinongova ma latest. Patinongova nyaya dzinenge dzichipisa. Muzora nhasi makuseni nanzwa imwe nyaya so ingaitaurwa pa radio pa National FM namukoma Bozhongora yekuti pana mama vari kuteerwa nechampupuri eka vachingwateerwa nechampupuri vari kubva vaita sekutanga kurutsa ropa. Saka ndege ndibate Bozhongora tikwanise kuti atikwanisire kumbonoona mai avo titaure nawo so that tinogadzira something chinenge chine umbo, something chinenge chine evidence. Saka izvo ndakwanisa kusangana namukoma Bozhongora takuti tichiende kunoona mama aya paSowe nababa Magirazi kuno kuLusaka kuHighfields. Welcome to Zim Reality mukoma Bozhongora. Magasimba iri ngoma wangu. Aiwa tinofara. Nyaya ndiyo yekuti timbonzwa kuti nyaya yamakambitaura makuseni tokwanisa kumbowana umbo here wekuti tikwanisa kuita sekutaura namai avo. Ichokwadi vakoma zvakanaka kuti tizadzise zvinenge zviri mukati mukuitika mukati menyika nekuti tinotora nyaya dzakasiyana siyana mukati menyika tichidziisa kune vamwe vanhu uye zvine chidzidzo chekuti vanenge vachirwara vakabatsirwa kopi kana uchirwara zviri kuitika kopi kune vamwe vane matambudziko akafanana naiwo zvakare vanoziva kuti tikazvisisa kakati tinogona kuzobatsira kwakati akarwara chirwere chakati akabatsirwa kopi. Nyaya yanga ndiri mukati mekutaura inyaya yaamai vanorarama vachirarama vari kunzvimbo ikwarusati. Amai vanga vachitogara nemba yavo vatori nemhuri yavo vachienda kubasa but vanga vane dambudziko rekuti kana vachirarama kudai izvo vanongonzwa nguva diki pakuita senge pakurira ngoma pobva pabuda champupuri kana champupuri chabuda chiya chinenge chitovatevera kunyange vakatiza chinovatevera chavatevera kudaro vanoguma pedzisira vakutorutsa ropa rinokwanisa kuzara makapu 2 kana 3.5. Saka zvadaro vakazokwanisa kuti vauye kunzvimbo yekuLusaka kuHighfields kuSowe rababa Magirazi ndo patakazosvikira tiri mukati mekutaura asi saizvozvo zvakakosha sokuti takuda kuti titaure navo vachizvipupurira kuti zvakamira sei iko zvinezvo futi vachivapapi. Saka takona kusununguka toenda ndase kunovaona anditi aiwa chongwa tinofanira kuti tivaone kuti zvive zvine umbo kuti zvinhu zvirikufamba sei iko zvinezvo zvapa stage ipi zvakambotanga sei uye zvive vakunzwa sei nekuti panzvimbo pavari iko zvinezvo panzvimbo inobatsirwa vanhu. Aiwa saka ndakamba zvinzwa muri Zimbabwe isakwanisa kuti tinosangana namama tinzwa kuti mama zvaifambawo sei muupenyu hwavo kuitira kuti kana panogona paine mumwe munhu anogona ngaine dambudziko rakafanana neiroro asi asingazivi kuti otizira kupi onobatsirwa kupi. Saka zvakangokosha kuti tiwane information yakadaro kuti isvike kune mhuri yese yeZimbabwe. Right Zimbabwe ndinovimba chokwadi chakazara chekuti izvo tambenge tiri kutaura namukoma pamusoro pekuti izvo tine nyaya yatabudisa pamhepo kana kuti yandataura ini ndakamira ndiri paBozhongora segment ZBC National FM ndiri pamusoro pekutaura pachirongwa chinotaurwa zvinenge zviri mukati mekuitika mukati menyika ino mativi mana ese vanorwara zvinorwadza zvinochemedza zvinonyadzisa nezvinorwara nevanoporesa mukati menyika ino. Saka ndataura nyaya yamai vanobva kwaRusape panhefenyuro yeZBC National FM paBozhongora segment tiri pamusoro pekuti kuna amai vanga vari mukati mekurarama vachiti kana vari mukati mekugara kwavo vaiteverwa nechampupuri kana champupuri chasvika pavari vanonzwa iri ngoma iri kutanga kurira vakangonzwa zvatanga kudaro vanobva vaona champupuri chotanga kufamba chiuya kwavari kana vachitiza chinenge chiri mukati mekutevera asi kana zvazodaro vanozowanika vakurwara zvokusvika panguva yekurutsa ropa zvokuti ropa rinobuda mukati mavari rinogona kuzadza kana makapu 2 kana 3 chinova chinhu chinoshamisa pavakuvara hapana asi vachirutsa ropa rinobva paari zvokuti vaitoshamisika asi vatora nguva refu vari mukati mekurwadza nekubatikana vakazokwanisa kuti vaende nzvimbo vari kubatsirwa. But mukoma wangu ndinotenda mukoma tiri mukati mekusangana nditika vasvika pandiri vachiti izvo tinofanira kuti titeverese basa redu kuti zvinhu zvinenge zvichiitika izvi zvimwe zviri kuitika zviri genuine here zviri kuitika kupi vanhu vacho vari kupi uye zvive vakarapwa vacho vakarapirwa kupi nevamwe vane matambudziko vangazozviona sei kuti vangabatsirwa uye kupi. Saka taita umbowo hwakazara hwekuda kuzadzisa kuti tisangane nanyakurwara kana kuti murwere wacho achipupura nemuromo wake tiri panzvimbo taura kune kwatira tiri pasura baba Magirazi kuLusaka kwamachipisa. Amai mungakwanisa here kusangana nemhuri yeZimbabwe muri mukati mekuvaudza kuti chii chakamboitika panyaya yatambotaura nezvayo uyezve pamusoro peurwere hwenyu. Ichokwadi ichocho chirikutaurwa namukoma Bozhongora ndakarwara zvechokwadi kwemakore 2 ndichitambudzika ndaidzingirwa nechampupuri chaiti chikanga chasimuka pachinenge chisimuka chairidza ngoma yaityisa ndikacheuka ndese ndaiona chiri champupuri chakaita mhute ndaitanga kumhanya ndikamhanya chotanga kunditevera chichinditevera nyangwe dai ndikada kupinda ndipinde mumba chaitanga chichatakura imba ndikabuda panze chichondidzingira chizopera mushure mekunge chapera champupuri ichocho ndaitanga kurutsa ropa rinozaza makapu 2.5 kana kutodarika asi kuti ndizive kuti ropa iri raibuda pai zvaitonesawo hama dzangu dzaitoshupikwa kuti ropa iri riri kubva papi richibva papi. Naizvozvo
ndakazosimukawo mukati menzvimbo ndinogara kwaRusape. Ndikasimuka mukati menzvimbo iyoyo ndikabva ndaya kusoya magirazi kuno kuHarare kuHighfields. Ndasvika pasoya apa ndakanga ndichirwara, ndakadzika paRusaka kuma3 asi ndakazosvika pasoya pawo kuma25. Ndasvika kudaro ndakatanga kubatsirwa nababa magirazi. Ndichingobatsirwa mushure kubatsirwa ndakatanga kunzwa nyama yangu kutambanuka. Yatambanuka kudaro mangwana ndakafuma ndakutogona kuitawo zvandaitoitawo kabasa ndichitawo mabasa panguva ipi iyoyo. Nanhasi ndiripo ndaane mwedzi 2.5 ndiripo asi ndava nani ndava right. Ndakutongomirira kuti wachizongonditi ndichidzokera kwandinogara kwaRusape. Ndatenda hangu. Tofunga muri Zimbabwe muri kungozvinza zvekutaura namama matambudziko avaisangana nawo. Mama ndada kubvunza kuti zvoni saka baba magirazi vakati chii chaikonzeresa zvinhu izvi? Baba magirazi vakandiudza vakanditi zvona pane vanhu vatatu vakakonzeresa chamupupuri ichocho. Pane mukadzi akaenda kune imwe n'anga inogara kwaRusape ikoko. Mukadzi iye akaenda nasisi vake. Aenda nasisi vake kune n'anga yakabhadhara mari mabhondi 300 bondi. Wabhadhara 300 bondi. N'anga yayo ndobva yatanga kudini kundikuwadza. Ndio painditumira chamupupuri ichocho ndichirutsa ropa iroro. Kusvikira ndazosvika kuno kuRusaka ndikabatsirwa zvikapera. Zvinotyisa zvinovhundutsa. Apo Zhongora unogara mine chimwe chekubvunza. Munoziva Zimbabwe tikada kutarisa kuti pavari kutaura kuti mati makaburuka nguva yebhazi iyi. Ndakaburuka paRusaka kuma3 ndichitadza kufamba. Asi vakazosvika kuma5 tikatarisa nzvimbo yachona yavari kuti vakafamba 2 hours. Padhuze zvototi half a kilometer. But vanokwanisa kufamba 2 hours. Kuri kuti munhu angakabatikana asingakwanisi kufamba. But right Zimbabwe inini ndichitanga kutaura namai yavo kusanganisira pari zvino ndakavatarisa. Kana nemi Zimbabwe muri kana makavatarisa izvozvo kuti mutauri unzi ndiye munhu anga achirwara ka zvinotonesa vari kumhanya vakuchera mvura nevamwe kana kuri kuti pasowe pabuda pari dhimoni ndimumwe wevamwe anotobata vamwe vabudiri kuno dhimoni kureva kuti zvinoratidza kuti simba raMwari rinenge rashata. Izvi tinozviitira uchapupu pamusoro pekuti nyika ino haazi munhu wana ane matambudziko vakawanda vane zviri kuitika but vanenge vasingazivi kuti vanoenda kupi. Saka zvinodudzira uchapupu uyezve pachirongwa chatinoita nezvimwe zvinobuda zviya zvekuti vanhu vazive kuti zvinenge zvichitaurwa zviri jenyu zvinenge zvichiitika mukati menyika asi vanhu hamukwanisi kuzviona mese but kana zvadaiso zvaane dudziro. Saka tinotenda muri yeZimbabwe tinotenda mukomana zvakaita amai tinotenda nekuti makakwanisa kuziva kuti Mwari angakubatsirai sei kuti muende munzvimbo yekuti makarota nzvimbo inova ndiyo inoporeswa kusvika mapa business maporeswa. Tinotenda mama nekuti joina pachirongwa Zimu Reality ITV patinenge tichitaura tichidiscussa nyaya dzinenge dzichiitika. Tinotenda mama. Chokwadi neni ndinokurudzira kune vamwe vari kurwara ngavauye vabatsirwe kumasoyo kwababa magirazi ndokune zambuko uyai mubatsirwe. Ndatenda hangu. Muri Zimbabwe ndofunga mazvinhu zvangachitaura namama saka tambonzwawo vamwe vachatakwanisa kutaura navo panapa pasowe nababa magirazi tinzwe kuti vari kushandawo sei zviri kufamba sei simba raMwari riri kuratidzwa sei uyezve takawana mukana timbe tichakwanisa kutaura futi nababa magirazi timbowanzwawo kuti zviri kufamba sei paRusaka paHighfields. Tinotenda.